Succession battle reached to another level. Panguva ino zvinyazoratidza kuti the ruling party ZANU-PF, a lot has been happening, and zvanga zvinyatsokumaunda pressure up to the point yatasvika panguva ino vanhu pavachimirira kuona kuti which faction is powerful and ndiani achakurira munhu. Ndisandamina mashoko ari kubuda panguva ino ari kunyatsokuonekwa kunzi nhau yesuccession aiwa kubva muna 2017 pakaitika a power transition aiwa munyika yeZimbabwe. Panguva ine zvinyatsoratidza kuti from that day up to now pane a lot zvanga zvichiitika, and panguva ine zvava kunyatsokubuda pachena. Not for subscribe or like on the bell icon. Ndipinda muda nyika muchinzi BBC Zimbabwe. Chiwenga reminds the Minister of State Security Matuke who he is. Lovemore Matuke is accused, VP Chiwenga, of plotting to seize power by force. However, Chiwenga stepped back, reminding Matuke of his Liberation War record and loyal to the party. He even told him to ask Mnangagwa, who got him out of the country in November 2017 when Mugabe had fired him, if I removed Mugabe and invited Mnangagwa back to lead from his South Africa exile, what makes you think I now want to remove ED undemocratically? Chiwenga added. Vakomana hazvina kumira mushe the ruling party. Panguva ine muchiona madhara makuru panguva ino vachinyatsokusangana eye to eye kuchionekwa munhu ane mafacts panguva ino. And panguva ino zvichasopfuura pachena kuti VP Constantino Chiwenga panguva ino aiwa atova ready say a liberation war fighter and the army commander. Panguva ino ava ready for anything. Akuchinyatsokuchimirira nyika yeZimbabwe kunyazi anyatsokubuda pachokwadi kuti vakomana zvikananda zvapedza nyika, ngatimirei pachokwadi. Mbutidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nhakomai section medu kubvisa mafunguro enyu. Sawana subscribe or like, chit on the bell icon.